Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Ango Saint ndiro zita rangu, chanzvadzi chamai venyu imimi, saka zvimwe zvachona zvandichataura panapa handiti hamuna choice kunze kwekutongozviteerera. So chekutanga kana uri kutoona kekutanga this video ndepa YouTube chete handiti. So I kindly ask you kuti kana uri kutoona kekutanga, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us pa Facebook page pedu pakanzi Saint TV. Ndikatirega ndimbouya ndimbotaurawo zviri kuitika mastreets esocial media. Ndiri kuona vanhu vazhinji patiri kuposta ndakamira naSulumani Chimbetu. Vanhu vari kubvunza kuti chii chiri kuitika, what's happening handiti. So ndati ndingouya ndizokudzai kuti nyaya yachona zviri kubva kupi zvichienda nekupi. Mazuva akapera some 2-3 days ago takaona kungotanga kutrenda mukomana anonzi Zulu, but chaitrenda ndechekuti Zulu aipomerwa. It is alleged that handiti ma-allegations ndosandati it is alleged that handiti Sulumani Chimbetu ari kupomerwa kunzi anonzi iye akasvitsa shoko rerudo kuna Dr. Amai Grace handiti. Adaro chinova chinhu chisina kuvabata zvakanaka. Vari kunzi ivo vakazoenda vakanoripota kumapurisa, Sulumani achibva asungwa. Mushure maizvozvo vari kuzonzi pamberi apo vakazodecida kudropa macharges. Asi zvaakunetsa nekuda kwekuti kumapurisa kwachona kuri kunzi hakuna nyaya yakadaro yakasvitswa ikoko. Izvi zvakonfirmiwa naassistant vanonzi ivo vaponyati handiti. Vanhu vaivo mutauriri wemapurisa vari kuzviramba kuti aiwa chinhu chakadaro hachina kunge chiri chakasvika kumapurisa. Hakuna kamba iri kunzi yakatambira nyaya yakadaro. Uyezve vaponyati vari kukurudzira kuti aiwa musocial media umu musataure zvinhu zvamunenge musina umboo nazvo. Hanzi musataure zvinhu zvamunenge musina umboo nazvo, tisingazive kuti nyaya iyoyo mukusekuleta kwayakanga ichiita yakanga ichibva kupi. Asi vaponyati vari kupa warning zvakanyanya kune vanhu vanoshandisa social media kuti aiwa tisaposte zvinhu zvatinenge tisina umboo nazvo, zvinhu zvatisiri kuziva kuti zviri kubva kupi, zvikuru sei zvekunenedzera zvisina source handiti. Asi zvichidaro zvakare tazodzifambira nyaya dzacho tikamubvunza mukomana, tikamubata panhare tikati ko muzukuru wasekuru titaurire kuti nyaya yakamira sei. Iwo akabva azviramba zvikanzi nyaya yamuri kutaura iyi ndiri kutoshamisikawo neniwo kuti chii chiri kutaurwa nezvacho, zviri kuitika, nekuti handirangarire ndichipinda mumaoko emapurisa nekuda kwenyaya yakadai. Ndiritoriwo bhizi nebasa, kuita basa rangu rinova basa rekufadza vanhu. Akabva andizivisa kuti aiwa ndotori nealbhamu idzva randakabuditsa rinonzi Rotsapo, achitokurudzira kuti aiwa dai vanhu vatoita kuti vashambadza zvakanyanya zvealbhamu iri, nekuti albhamu ndiro rechokwadi. Saka ini zvabva zvandinetsa kuti nyaya iyi yabudirana pamwe chete nealbhamu kuti istrategy here yashandiswa yekupusha albhamu. Sekuziva kwenyu kuti maartist kana kuti vanopusha vanhu vakaita sana Uncle Saint vanopusha maalbhamu nekupusha content, vamwe vedu vanogona kushandisa strategy yekuita sevanosvibidza zita remunhu. Zita parinoichita sekusviba zvinobva zvapa attention yese pamunhu iyeye obva abuditsa zvaanenge achida kuti zvinge zvinobuda. Zvinobva zvaita kuti vanhu vange vari vanonzwa albhamu rake, chikasike kutanga tichiunzwa zvinhu zvakadai zvichiitika, uye akasike chipiri, uyezve akasike kupedzisira. Tinovimba kudaro kuti akasike kudi kekupedzisira. Aiwa ndo nyaya ndangondiuyewo zotaura nezvayo. Ndichida kuzivisa kuti aiwa Sulumani Chimbetu ari kuzviramba pamwe chete achiti zvakare ndinotori nealbhamu riri kufanira richirira rinonzi Rotsapo, kupfuura kurira kuri kuita nyaya yemakuhwa iyi yaari kuramba kuti aiwa ichi hachisi chokwadi. Zvimwe chete zvichikonfirmiwa nemutauriri wemapurisa vaponyati vari kuti aiwa hachisi chokwadi, hatina kumbobvira takagamuchira nyaya yakadaro. Ameno, imimi muchitiudzaiwo kuti munofungeiwo nezvenyaya iyi, tangotaurawo zvatiri kusangana nazvo mastreets
tangotaura zviri kutenderera mumastreets kuitira kuti munge muri munoziva kuti wagwani, what's happening. Handiti aiwa, what do you think about this video I'm making today? Chinyorawo comment section kuti what do you think about the whole Sulumani Chimpetu story yaari kutrenda nayo. From Uncle Saint, chanzvadzi chamai vakwewo wakandasa. For now, it's much love and God bless.